Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi zvakare pazuva nezuva rine zvaro. Toramba tichingopanana mute sezvinoita makomo. Munhu haangakundwe nedombo nhai? Saka tinoramba tichingotaurirana. Nhasi chirongwa chiri pano tinoda kuuya nawo uri mubvunzo. Imimi ndinoziva kuti munogona kusununguka kutipindura, kutinyorera kana kutiridzira. Ichokwadi here chinogarotaurwa nevanhu kuti hunhu hwemunhu hunobva mushamwari dzaanogara nadzo, mushamwari dzake? Ndezvechokwadi here izvozvo kana kuti vanhu vanongobatira? Nekuti kana tichitaura pamusoro peshamwari, ndiani shamwari yako? Nekuti kune dzimwe shamwari dzatakasangana nadzo kuchechi ka, kune dzimwe shamwari dzatakasangana nadzo kubasa, kune dzimwe shamwari dzatakasangana nadzo kwatinogara, kwatinovakidzana. Idzodzo ungadziti ishamwari here? Kuti wasangana nemunhu wekuchechi wotanga kumuudza zvakadzama dzama zvauri kuita kana kuti kudini? Shamwari yatiri kutaura pano, tiri kutaura shamwari inonzi iyi ishamwari yangu yerwendo, yekuti kana usina kuiona zvauri kuda kutaura unozvichengeta, hapana waunoudza, unozotaurira shamwari iyoyo zvauri kufunga kuita, unozotashamwari iyoyo. Saka panapa tiri kutaurana kuti kana tichinge tiine ushamwari, ngatizivei kuti tiri paushamwari hupi. Tiri kuona vanhu vakawanda, vamwe vari kufumurana, vamwe vari kutukana, vamwe vari kuparadzana zvachose pamusoro peushamwari huye hunenge hwekuhakira, pamusoro peushamwari huye hwekuti aiwa tinongozivana. Nekuti iwe unenge watamba neshamwari yako, ichitambawo neshamwari yayo, ichitambawo neshamwari, pakupera kwezuva wamutorododo chaiwo, hauchaziva wokutaura naye, hauchaziva wokuvimba naye, hauchaziva wokuita naye zvinhu. Kana tichiti wokuita naye zvinhu, tiri kuda kuti mabasa akanaka asiri erima unoaita uinani. Kana uine pfungwa yekuti ichi chingandipe mari, chingandipe upenyu, uchida kutsvaga shamwari, unotsvaga shamwari yekupi? Saka nyaya yekutsvaga shamwari inyaya yekutonamatira, inyaya yekutokumbira kuna Mwari kuti uwane shamwari, nekuti shamwari zhinji harangoromoromo, hadzisisiri shamwari dzakadzama. Ongororo netsvakiridzo ikuratidza kuti kana kunoroorwa vanhu uku, mukanzwa nyaya dzobuda, zvabuda neshamwari. Kana kunonodhakwa vanhu uku, mukanzwa zvabuda kumba kwako, zvabuda neshamwari. Izvozvo ushamwari hwakadaro ushamwari hwakanaka here? Tiri kusunga pano kuti kana iri shamwari yerwendo, iri shamwari chaiyo chaiyo, ndiyo inogona kukutsiura kuti izvi hazvinakire mhuri yako zvawakuita izvi, izvi hazvinakire mhuri yako, hazvinakire vabereki vako, hazvinakiri kubasa kwako, hazvinakire ngana. Nekuti kazhinji vanhu vanongoenda, vanongoenda sehoto. Kana hoto ichifamba, ndogara ndichikuudzai kuti hapana kwainosvika, nekuti inofambiswa nemhepo. Ushamwari hwauri uri kufambiswa nemhepo here, kana kuti uri kufambiswa nerudo nekuziva? Musazokanganwa kuti kune shamwari yerwendo yaunodurura zvese, shamwari inogona kukubata kana zvaipa. Kune dzimwe shamwari dzekuti kana ikanga ikakutsura unongoti haiwa, hazvina nebasa rese. Ukaona zvakadaro muchiti matsura munhu, mamunyaradza, mamutora, mamuita sei, akuramba achingoita zvimwe chetezvo, chizvibvisai. Hamusi muchikwata cheshamwari yerwendo. Shamwari yerwendo ushamwari hwakadzama. Zvino kazhinji ushamwari hwerwendo hune nhoroondo, hune nhoroondo. Munenge muine nguva yakadai muchitamba mese, munenge muine munozivana. Ushamwari hwokuziva munhu seri neseri ndo watiri kutaura pano. Kuna vamwe vanhu vakafaranuka chaizvo, vasingatani kuita ushamwari. Vakaenda kuworkshop vanodzoka vane shamwari, vakaenda kusangano vanodzoka vane shamwari, vakaenda kunotengeswa zvinhu kumatakishop vanodzoka vane shamwari. Vakadini? Hausiriwo ushamwari hwatiri kutaura. Ushamwari ndiwo hwerwendo. Vadikani, ndinovimba kuti imi nemi tinoziva shamwari dzedu dzenzendo. Kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muzuva nezuva rine zvaro, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr Rebecca Chisamba.